Jesus is the answer for the world today. Above him. Zviratidzo zvirikuitwa nenyanga zvina message. Teererai instruction yamuri kupiwa naMwari. Imba neimba ngaive negwai. Above him there's no other. Jesus is the way. Sing it now. Kudyiwa kwegwai nemadyirwo aro. Ugaiti tiverenge kubhuku yaExodus chapter number 12 ndiverenge kubva verse number 1. And the Lord spake unto Moses and Aaron in the land of Egypt, saying, This month shall be unto you the beginning of months. It shall be the first month of the year to you. Speak ye unto all the congregation of Israel, saying, In the 10th day of this month they shall take to them every male a lamb. This is verse number 3. Speak ye unto all the congregation of Israel, saying, In the 10th day of this month they shall take to them every man a lamb, according to the house of their fathers, a lamb of an house. And if the household be too little for the lamb, let him and his neighbor next unto his house take it according to the number of the souls. Every man according to his eating shall make your count for the lamb. Your lamb shall be without blemish, a male of the first year. You shall take it out from the sheep or from the goats, and you shall keep it up until the 14th day of the same month. And the whole assembly of the congregation of Israel shall kill it in the evening, and they shall take of the blood and strike it on the two side posts and on the upper door posts of the houses, wherein they shall eat it. And they shall eat the flesh in that night. That's verse number 8. Roast with fire and unleavened bread, and with bitter herbs they shall eat it. Eat not of it raw, nor sodden it all with water, but roast with fire. Padzokazve inzwire kuti roast the meat with fire. Kureva kuti gwai ramuchadya rinofanira kunge raita zvekurostiwa nemoto, zvekugochiwa. Ndobva rati ndapota musaita zvekubhoilisa. Munogona kuda kuita mutoo bhozi kuti ibve, rinogona kuibva nemutoo yakasiyana siyana. Asi gwai ramakuzodya rinofanira kumeka sure kuti raita zvekupiswa nomoto. His head with his legs and with the pertinence thereof. And you shall let nothing of it remain until the morning, and that which remaineth of it until the morning you shall burn with the fire. And that shall ye eat it, with your loins girded, your shoes on your feet, and your staff in your hand, and you shall eat it in haste. It is the Lord's Passover. Saka tikakuparidza pamusoro pakatangira Passover iyi, Mwari vachitiitira zvakanaka. Inyaya yakareba ukada kuiparidza nezvayo, asi ndawana nguva diki diki yekuti ndishumire kuhama dzangu pano pana Festi ndichiparidza pamusoro pegwai iri riri pana Exodus chapter 12. NdiMwari wataura naMozisi naAroni achiti chitaura kucongregation, kuvana vesangano vari muIjipita, kuvana vaIsraeri, kuvaHebheru
vari muIjipita kuti pane instruction yakutaurwa naMwari kwamuri. Handichatauri zvekuti mwedzi wamuri kuzopinda uyu uchanzi mwedzi wakati newakati, asi ndiri kuda kumhanya straight painstruction iri kutanga yekuti musha nemusha ngautsvake gwai. Musha nemusha ngautsvake gwai. Pane zviri kuitwa naMwari. Saka mashoko ari kufanira kuzoparidzwa naMozisi akaunganidza vana vaIsraeri. Obva odanidzira kuti inzwai mose imi ungano yaIsraeri. Mwari wanditaurira ane chiitiko chaari kuda kuti aite. Zviri kuda kuitwa naMwari ndezvizvi: teererai instruction yamuri kupiwa naMwari. Imba neimba ngaive negwai. Ndobva ratsanangurwa gwai iri rikanzi your land shall be without blemish. Zvichida munogona kutsvaga makwai akawandaka, asi panogona kuita makwai ane chipomerwa. Saka musha nemusha painstruction iyi unofanira kutsvaga gwai. Gwai rinotsvagwa rinofanira kunge risina chipomerwa, risina charingapomerwa pariri. Saka zvatova pachena kuti panogona kuita makwai akawanda, asi instruction yaMwari kucongregation yaIsraeri ndeyekuti patsvagwe gwai rimwe chete pamusha wega wega, asi gwai iroro ringe risina charingapomerwa. Mukawana gwai rine chipomerwa, nyaya yachona mairasha, maburana namudhara, rinofanira kuva nevachavheta variongorora risiri kunuka mausiku. Rinofanira kuketwa masikati rovhetewa, roonekwa kuti gwai iri harina chipomerwa, harina mhosva. Kana maona zvadaro mouraya gwai iroro risina chipomerwa, imimi ndimi muchaita zvokuriuraya. Gwai mukuurawa kwaro rinofanira kubudisa ropa. Kana gwai rabudisa ropa, torai ropa adikani munozora pamagoni. Mazora pamagoni tichaona mutumbi wegwai uchisara, asi gwai rabuda ropa. Instruction yabva kuna Mwari iri kuitwa naIsraeri. Israeri inofanira kunzwa instruction yegwai iri kutaurwa naMwari. Ende zviri kutaurwa naMwari achiudza Mozisi, Mozisi ozvisvitsa kuvaHebheru. Ende nzvimbo yazviri kuitikira inzvimbo inonzi Ijipita. Saka ichapter 12 yaExodus. Chapter 12 Exodus zvinoreva kuti kubuda. Saka chapter 1 Israeri ichirimo muIjipita, ipo paine chapter yakanzi kubuda. Chapter 2, chapter 3, chapter 4 kusvika kwese kunana 12 vari muchapter yakanzi kubuda, asi vachirimo. Mozisi tinoziva kuti anotumwa naMwari pana Exodus chapter 3 achinzi ndakutuma, ndiri kuda kuti unondanzwa kuchema kwavana vangu, ndarangarira sungano yandakaita nawo naAbhurahama. Saka ndiri kuda kuti uende kuIjipita kwawakatiza kuya, unoti vana ava ngavaregedzwe. Iwewe enda unofesana naFarao womutaurira kuti zvanzi naIshe, let my people go. Saka kuti zvese zviitike, Mozisi anofanira kutoita zvokufamba achinopinda muIjipita, onotaura necongregation kuti pane chikamu chaakuda kutevera. Regedzei, tinotaura naFarao wakuregedzei. Saka Mozisi wakasvika nemashiripiti akasiyana siyana. Tinoziva nyaya dzenyoka. Mwari achimutuma aitoziva kuti kuIjipita uku kwaari kuenda kune madhara anozvitsinga zvenyoka zviri serious zviri kuIjipita. Saka iwewe unofanira kutomeka sure kuti pauri kuenda kuIjipita wotonoshandisawo mashiripiti. Saka anonokanda nyoka yake
Nanga dzonokanda umachimbo anokanda chimbo yake pasi ishandura kuita nyoka. Nanga dzoti tozvigona asi toona chimbo dzen'anga dzichimedzwa nenyoka yaMozisi nedzimwe nyaya. Kuitika maproblems akawanda anoitika kuIjipita. Mozisi aine vhangeri rimwe chete pazviratidzo zvese zvaari kuita muIjipita. Chiratidzo ari kuita, but chiratidzo chake chine message. N'anga dziri kuita zviratidzo muIjipita, n'anga dzemuIjipita, but zviri fani ndezvokuti zviratidzo zviri kuitwa nen'anga hazvina message, but chiratidzo chikaitwa naMozisi chine message. Message yachinayo ndeyekuti let my people go, regedza vanhu vangu vaende. Nenge kwakunaya. Verse number 5 inoti, your lamb shall be without blemish. A male of the first year, you shall take it out from the sheep or from the goats. Saka zviri kubuda pachena kuti gwai rinofanira kunge risina chipomerwa, sezviri kutaurwa pano neverse number 5 ya Exodus chapter 12. Asi tanga tichitaura pachena kuti muIjipita munoitwa zviratidzo zvakawanda. Mozisi achitaura naFarao achiti regedza vanhu vangu vabude. Farao aimboita sekuti ashanduka achinja kuti amangwana vanenge vabuda. Zvonzi Mwari waibva anoomesa moyo waFarao. Farao ochinja futi achinzi waomeswa moyo naMwari. Mwari ari kuomesa moyo waFarao. Ndiye Mwari zvakare atuma Mozisi kuti anoti Farao regedza vanhu vangu. Koinda vaMwari achiomesa moyo waFarao pakuregedza vanhu vachiona izvo zviri zvizvo zviri kudiwa naMwari, zvokusvika palevel yekuti panoita dambudziko rematatya, panoitika dambudziko renhunzi, panoitika zvinhu zvakawanda zvinoitika. Asi Farao achingonzi wakaomeswa moyo naMwari. Farao wakaomeswa moyo naMwari zvokusvika palevel yekuti Mwari vakatoita kutoti atotevera vana vaIsraeri vatombobuda. Mwari vairamba vachiomesa moyo waFarao, ivo vaine pfungwa yekuti Israeri ibude. Nyaya ingoripo ndeyekuti kubuda kwaIsraeri kubva pakudanwa kwese kunoitwa naAbhurahama, Mwari ane vhangeri raaiparidza akatendera Farao kuregedza vana vaIsraeri nekuda kwedambudziko rematatya. Vanhu vachaona fanika dambudziko rematatya rine power yekuita kuti vana vakasungwa varegedzwe. Saka aifanira kupruvha kuti zvese mamiracles ese achaitwa naMozisi aizotadza kuti vanhu vabude muIjipita, nekuti Ijipita chaiyo chaiyo haisi Ijipita iyi yepanyama yatinoziva. Asi Mwari kana aine zvinhu zvaari kuda kuparidza, waitotendera kutoti patoita Ijipita yepanyama, iye achiparidza Ijipita yomweya. Mwari wakatendera kuti pave naIsraeri yepanyama, iye achiparidza Israeri yomweya. Mwari akatendera kuti pave naFarao wepanyama physically, but achiparidza Farao chaiyo chaiyo, Farao womweya. Nokuti Farao womweya ndiye anonzi Satani. Ijipita yomweya ndonyika yatigere, the world system ine ari kurula ari koko, yekuti kune vanofanira kubuda muIjipita vatoparidzirwa ivhangeri rekuti Mwari ane kwaari kuda kuenda nemi. Budai muIjipita mamuri muende kunyika yechipikirwa. Nyika yechipikirwa iri chechi yake.
Saka sofa tichiparidza haisiri jeni iri physical. Yekubva kuIjipita yepanyama muchienda kuKenani iri physical. Yava jeni yepamweya yekuti as long as you are outside Jesus Christ, it means you are still in Egypt. As long as usiri muna Jesu, uri pasi peumambo wa Farao. Farao ane system yake, Farao ane rafu dzake dzainadzo, Farao ane kubata kwake kwaanoita. Hakuna joy kuna Farao, kune kuchema kwega kwega. Asi Mwari kana ada kuti vanhu vachibva mukuchema vaende mumufaro, anofanira kutuma Mozisi otanga apinda futi muIjipita. Saka Mozisi watakatumirwa ndiJesu Kristu akauya panyika pano, vanhu vashungurudzika, vanhu vatambudzwa musystem yaSatani. Jesu akaopareta ari panyika, akaparidza, atanga kuparidza aine 30 years, akaparidza kwemakore anosvika 3, akarovererwa pamuchinjikwa, akafa, ropa rikadeuka, zvakaitika zvikaita. Saka tinofanira kuona Mozisi achiita zvokupinda muIjipita. Kana Mozisi apinda muIjipita, haangotangi nekubudisa vana vaIsraeri, Farao achingotanga nekubvuma. Tinofanira kuona Mozisi achiita mamiracles, Farao achivhunduka nemamiracles. Saka Jesu paakauya panyika, wakauyawo achiita zviratidzo, mapofu achitanga kuona, vakasungwa vachitanga kusunungurwa, vane madhimoni achidzingwa achienda, vane zvakawanda, vane zvirwere, vanhu vachidzingwa zvirwere, vanhu vachiwanzirwa zvingwa. Mamiracles aitwa naJesu. Jesu aita mamiracles, haana kuita mamiracles akati ndapedza ndakuenda, which means mamiracles akaitwa naJesu haana kuita kuti vana vaIsraeri vabude mubondage yaFarao, kuti Satani achiresponda kuti handavakundikana kana vapora kudai ndavakuregedza. Hakuna kanganwiro, hakuna kuregererwa kana pasina kudeuka kweropa. Saka kunyange mamiracles akaitwa, kana tisina kuzoona gwai richibayiwa, ropa richideuka, hapana transformation yekubva kuIjipita tichienda kuKenani. Kuti tibve kuIjipita tichienda kuKenani, tinofanira kutanga taona Farao achiresista mamiracles, achiresista kuchinja kwemvura ichiita ropa, achiresista dambudziko ramatasha. Tozoona Farao wazobvuma pataurwa vhangeri riri pana Exodus chapter 12, iri kunzi chinzwai imi vana vaIsraeri, mumwe namumwe imba yake ngaatore gwai. Gwai raanofanira kutora harisi rese rese, rinofanira kunge risina chipomerwa. Saka tinofanira kuzoona period yeselection inoitwa pamakwai, vanhu vachitsvaga gwai risina chipomerwa. Gwai risina chipomerwa i1 rinonongedzwa naJohn the Baptist, richinzi behold the Lamb of God that takes away the sin of this world. Jesu ndiye gwai raMwari risina chipomerwa. Takariona richiexamainwa naPirato. Pirato achiti ndashayiwa mhosva pamurume uyu. Nyamba kuti Pirato achiti ndashayiwa mhosva pamurume uyu, Pirato aitoexposa Jesu kuti ndiye chaiye ari kudikanwa. Nekuti tikangoona mhosva pana Jesu, gwai rachona ratova nechipomerwa. Saka tinofanira kuzoona richitarisiwa, richizoonekwa kuti gwai iri harina mhosva. Saka gwai rachona ndiJesu Kristu. Saka itori mharidzo iri kutaurwa naMozisi achitaura kuvana vaIsraeri kuti tsarudzai gwai risina chipomerwa. Mukangoona raita chipomerwa harisi gwai riri kufanira kufa. Saka ini ndiri panapa nditoriwo nezvipomerwa zvakawanda, handisiri ini gwai. Pasta harisi gwai nekuti ane nyaya dzake. Munhu wese akanga aine nyaya dzake Jesu asati auya. Nekuti shoko raMwari Romans chapter 5 kutangira pavhesi number 12 inobudisa pachena kutadzirwa kwakaitwa vanhu naAdamu.
As long as wakaberekwa outside the Garden of Eden, wakaita uri mutadzi kwete nezvawakaita, asi uri mutadzi nekuda kwezvawakaitirwa, nekuti Adamu wakatadza on your behalf. Ndokubva munhu wese anzi mutadzi. Iwe unobva wati ndiri mutadzi nekuti ndakaitei. Mwari ubva wakupindura paRomans chapter 5. Romans chapter 5 verse number 12. Inoti, wherefore, as by one man sin entered into the world, and death by sin, and so death passed upon all men, for that all have sinned. Hapana kana wana vari kusara, munhu wese wakatadza akasasvika pakubwinya kwaMwari. Romans chapter 3 verse 23, for all have sinned and come short of the glory of God. Ukazwa bhaibheri rati munhu wese akatadza, regai kuzvinyepera uchinomiramira, regai kuzvinyepera kuti handitauri nemunhu, regai kuzvinyepera kuti ndinochengeta nherera, handinawo ndinotaura naye. When you are outside Jesus Christ, you are a sinner. Why? Because Adam sinned on your behalf. And munhu wese akabva anzi mutadzi, kwete nekuda kwezvaakaita, asi nezvaakaitirwa. Saka pavanhu vese vari pasi pano, kana taakutsvaga gwai risina chipomerwa, hapana kana gwai risina chipomerwa pavanhu. Wani asina chipomerwa ndiJesu Kristu. Akati, behold the Lamb of God that takes away the sin of this world. Ndiye ega asina chipomerwa. Saka pakusarudza panopaniwa kungwarirwawo. Ndedzimwe nyaya Ishe akatitendera, tisaenderera mberi chiparidza pamusoro pazvo. Nekuti usambobvera wambofunga kuti bhishopu anogona kufira munhu igwai asiri nechipomerwa, nyange akanyepedzera kudzikama, nyange akanyepedzera kuita munhu kwaye, harisiro gwai riri kudikanwa, pari kunzi chagai gwai risina chipomerwa. Saka iwe uri pano unogona kuti ndakaregedza kuenda kuchechi nekuda kuti mufundisi weikoko akabva ahura, saka ndakazoona kuti kunamata hakubetseri. Iyo ivhesi inokubata kuti pakaparidzwa nyaya yekutsvaga gwai, hatina kuti tsvagai gwai risina chipomerwa here. Makatsvagirei nechipomerwa? Chivi chamufundisi chinokukanganisei? Ndiye akakuendera pamuchinjikwa here. Magwaro zvaanoti looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Uchati chinyi? Unoregerera kuenda kuchechi nekuda kwamudhikoni akatora mukadzi wemunhu. Jesu achakubvunza kuti mukadzi wemunhu wandakatora ndiani? Hauna kunzwa here kuti pakanzi a lamb without blemish? Hakuna munhu asina chipomerwa kunze kwa asina ega chipomerwa ndiJesu Kristu. Saka hapana kana reason one yemunhu ichakutadzisa kuregedza kunama, ichakutadzisa kunamata Mwari. Nekuti panzi chagai gwai risina chipomerwa. Asi ratsvagwa ndo zvamunofanira kuita. Rinofanira kuurawa pobuda ropa. Tinoona gwai rakanongedzwa naJohn richinourawa ropa robuda. Rozi irori ropa irori zvamunoritora munoriisa pamadoorpost kusaidi nekune rimwe rutivi. Ndedzimwewo nyaya idzodzo kuti sei richida kuendeswa padhoo ropa iri. Kureva kuti pane imba inofanira kupindwa, asi imba yapindwa padhoo payo panofanira kunge paine ropa. Ende ropa rinowanikwa pamadhoo rinofanira kunge riri gwai, kwete gwai rese rese, gwai risina chipomerwa. Saka mutumwa achazofamba usiku anenge achiinspekta pamadhoo achingotarira kuti dhoo renyu rine ropa here. Saka muchazobva maona kuti dzimba dzichange dzakawanda muIjipita, but chinenge chitaurwa ndechekuti dzimba dzine ropa ndedzipi. Ndedzimwewo nyaya idzodzo. Saka iwe ukati ndine kwandinopinda, tinongotarirawo mutumwa anenge achiti pamunopinda pane ropa here. Isu tinoungana tiri kwakati, anenge achitarira achiinspekta ropa, ozoti akatarira ropa iri, ropa rikaonekwa onzi waidarika. Asi nyaya yandasimukira panguva ino ndiri kuda kuparidza pamusoro peinstruction
nyaya ine kugumira paropa. Nyaya ine kusvika palevo yekuti pane gwai rachona rabudisa ropa rinofanira kuita sei, rinofanira kudyiwa. Saka ndo nyaya yandinoda kuparidza, ndobva ndotopedza, Mwari vachitiitira zvakanaka, yekudyiwa kwegwai iri. Gwai iri ranzi rine kudyiwa warinofanira kuitwa. Rikabva ranzi ndapota musafarisa zvokuita makaro zvekudya gwai riri mbishi. Saka tatotsvaga gwai tikariwana, pakati tinongedza vana John kuna John chapter 1 vachiti behold the Lamb of God. Tikaona kuti gwai risina chipomerwa ndiJesu Kristu, ndiye akainspektwa naPirato akanzi murume uyu haana kana mhosva yainayo, ndiye akanourawa akaenda padanda. Kudeuka kweropa rakabuda maari ndo rakavamba nyimba, imba yakavambwa ndo inonzi New Testament Church, ndo chechi yake. Saka pasina kudeuka kweropa hapana sungano inovapo. Saka ndiye akavaka imba yake ine ropa. Saka kuti muve safe munofanira kumeka sure kuti imba yamuri ine ropa here. Kana isina ropa haizi yake ine kudeuka kweropa, ende ropa iroro ndirake. Saka gwai iri ndiJesu Kristu zviri pachena. But ane pati yekuti Jesu ari kuti vanhu vanofanira kutsapura kana kuti kudya muviri wake. Regai tiverenge Exodus chapter 12 verse number 8. And they shall eat the flesh in that night, roast with the fire, and unleavened bread, and with the bitter herbs they shall eat it. Pakupa instruction yekuti ropa razorwa pamagoni panofanira kuzoonekwa time yekutsengewa kwegwai rachona. Ende haringotsengwi madiro anoita vanhu, rinofanira kutanga rarostwa raita zvokugochwa nemoto. Saka gwai iri ndiJesu Kristu. Jesu Kristu uyu anogochwa sei? Muviri wake ndeupi? Ndo zvatiri kuda kuti tibetserane, Mwari vachitiitira zvakanaka. Pakawanda ndiye tati nenguva yakareba taierenga mascriptures achona akawanda, Jesu achibudisira vanhu pachena kuti asingadyi nyama yangu nekumwa ropa rangu haangawani upenyu husingaperi. Inini John chapter 6 verse number 53, then Jesus said unto them, verily, verily, I say unto you, except you eat the flesh of the Son of Man and drink his blood, you have no life in you. Kunzeko kunge madya nyama yangu, ndi Jesu ari kutaura manzwi iwayo. Anombotaura nyaya dzakawanda, omboti ndini chingwa, ozotaura nhau dzekuti iye Jesu inyama inofanira kuti vanhu vaidye. Kana vanhu vakasadya nyama iyi havana upenyu husingaperi. Saka kuna Exodus chapter 12 pane nhau yekudyiwa kwegwai, asi chekutanga ndichipedzisa ndechekuti gwai iri riri kudyiwa uku ndo kwariri kupuwa mainstruction achona. Saka Old Testament mumvuri wezvinhu zvaizouya. Ku-Old Testament kuna naExodus kune gwai riri physical. Ku-New Testament Jesu achiuya kunoti behold the Lamb of God, kune gwai rachona chairo chairo. Saka vane zvavaiita kunoku, zvavaiekta, zvavaitoedzera zvaizouya zvachona. Now zvaizouya zvachona tiri kupika kumvuri kuno kuti rinofanira kurostiwa uye ngarirostwe nemoto. Ndokubva kwapuwa instruction yekuti ndapota musaita gwai, nyama iyi haifaniri kuita zvokubhoiliswa, munofanira kuita zvokurosta. Saka munogona kubhoilisa yoibva motodya, mototi tadya yanga yakaibva, moburana naye achiti makadya yakaibva, maibvisira makaita. Haawirirani neinstruction yandakapa, nekuti nyama iyi yamunofanira kudya inofanira kunge yakagochwa uye yakanyatsoibva, because ari kubudisa pachena
kuna Exodus chapter 12, ndapota musadya iri mbishi. Nyama mbishi ine zvainokonzeresa instruction. Saka tinofanira kunotsvaga moto unofanira kunorosta nyama iyi yoibva, nekuti Jesu Kristu ndiye nyama yachona, ndiye bhodhi yake. Bhodhi yake ndiye chingwa, bhodhi yake ndiye nyama yachona. Zvakawanda zvinotaurwa pari. Iye Jesu Kristu wachona ndiani? Jesu Kristu wachona mukauya kudescribwa naJohn. John anoti mukutanga kwakanga kuine shoko, shoko rakanga riri kuna Mwari, shoko rakanga riri Mwari. Saka Jesu wachona ndiye shoko, Jesu rachona ndiye shoko. Saka patinobata shoko raMwari, tabata muviri, tabata flesh yaJesu Kristu, ndiyo shoko rachona. Tina akawanda atingaverenga, imwe scripture atingagoni kupfuura nezvayo. Regai tione pauchingwa, nekuti tinoziva kuti Matthew chapter 26 Jesu wakatora chingwa ndokubva achimedura. 26:26 ndobva achimedura chingwa, ndobva ati uyu muviri wangu unopiwirwe ini, gamuchirai mudye. Apa akabata muviri, ari kutsanangura kuti uyu muviri wangu, akabata chingwa. Ozoti my daily bread, achitsanangura zvakawanda kuti chingwa chinoparidza shoko raMwari, flesh yaKristu inoparidza zvakare shoko raMwari. Asi chiri very important pano ndechekuti kana Jesu riri shoko, regai ndiverenge scripture yakatinakira tikaiverenga. Luke chapter 25 verse number 35. And they told what things were done in the way and how he was none of them in breaking of bread. Vaitsanangura kuti Jesu akazivikanwa mukumedurwa kwechingwa, ndo mazivikanirwo akaitwa. Iye ndiye chingwa. Ndivana Cleopas kavaenda mausi kuna Luke chapter 24 itangira pa verse number 13, vaitaura nezvaJesu akanga amuka vachihumana pamusoro pake, ndokubva azotanga kududzira zvakanyorwa pamusoro pake mumagwaro ose. Ndokubva pese paitaura zvakanyorwa pamusoro pake, havana kumuziva. Vanozomuziva Jesu waakumedura chingwa ari iye aakuzvimedura, zvichiparidza ishu yekuti tinongoziva Jesu kana iye achizvidudzira magwaro ake, nekuti shoko rake ndiyo flesh yake. Saka pane ropa rake, pane shoko rake. The word of God is the flesh. Asi pa instruction yanzi munofanira kutsenga nyama yegwai, munofanira kutsenga muchidya unonzi muviri washe. Muviri washe iri shoko rake. Asi ndapota nyama iyi haidyiwe iri mbishi. Kudya iri mbishi kuita sei? Kudya iri mbishi kutora magwaro sezvaari wototsenga. Vese vanotsenga magwaro ari mambishi vanenge vachiti Bhaibheri rinozvipikisa, nekuti vanenge vachitora zvakaita vhesi vobva voidhisha yakadaro voti zvinhu izvi zviri clear. But uchaona kuti vhesi inenge yatsengwa iri mbishi. Nenguva yachitendera taitaura mascriptures anotsengwa ari mambishi. Pozotaurwa ishu yekuti ngainge inofanira kunge yaita zvokugochwa, uye kugochwa obvious panoshandiswa moto. Saka ikasagochwa vanhu vanogona kushandisa method yekubhoirisa. Asi mukuru ari kunziparidza nyaya iyi kuti ndapota musaita zvekubhoirisa. Saka ikabhoirisa inogona kutotsengeka, vanhu vese vachibvumirana kuti zviri pachena 1 nyama iyi yakaibva. Saka number 1, John anobudisa pachena kuti ari kuuya shure kwangu mukuru kupfuura inini. Ini ndiri kukubhabhatidzai nemvura, asi ari kuuya kushure kwangu achakubhabhatidzai naMweya Mutsvene, achakubhabhatidzai nomoto. The one who is coming achakubhabhatidzai with fire. Saka moto unorepresenta Mweya Mutsvene. Saka moto Mweya Mutsvene unofanira kunogocha muviri wegwai. Kana muviri wegwai wagochewa nemoto,
nyama yobva yotsengeka yaibva. It's a sign yekuti nyama haidyiki zvakanaka kana isina kugochwa, which means kana mweya mutsvene asina kududzira shoko raMwari, imi muine nyaya yekuti muri kuda kubuda kubva kuIjipita muchienda kuKenani, that's a sign inoratidza kuti hamubudi. Mukaona pese pane madebate ane chekuita neshoko raMwari, ukazviongorora uchaona kuti pane vane mbishi, pane vane yakabhoiliswa, kwozoitawo vamwe vanenge vaine yakagochwa. Vane yakagochwa ndo yakadudzirwa naMweya Mutsvene, vane yakabhoiliswa. That's why mukaona kuna Matthew chapter 16 zvichiburiswa pachena, Jesu achibvunza vadzidzi vake kuti vanhu vanoti ndinani. Zvikaiva vanoti ndimi nhingi, ndimi mumwe muprofita, ndimi Elijah. Zvikanzi ko imi munonditi ndinani? Zvikanzi ndimi Kristu mwanakomana waMwari. Zvikanzi nyama neropa zvino kuzarukira, asi Baba vari kudenga. Ari kuburisa pachena kuti nyama neropa zvino zvazvinozarukira, unotogona kutowana revelation yenyama neropa. Yotonzi yatoibva zvotoita musoro, but Mwari achiti nyama iyi yabhoiliswa, haina kuita zvokugochwa, which means nyangwe yaibva inofanira kubvunzwa kuti yaibva sei. Zvauri kutaura zviri kumeka sense, but source yazvona ndiani? Nekuti gwai riri kufanira kudyiwa rinofanira kunge raita zvokupiswa, raita zvokugochwa, raita zvokupiswa naMweya Mutsvene. Mweya Mutsvene odudzira shoko rake. Saka nyaya haisi yekutsenga, ndeyekuti unogona kutsenga yakaibva, unogona kutsenga mbishi, unogona kutsenga yakaibva asi yabikirwa mubikirwa usiriwo. Saka nekuda kwenguva yedu, regedzai kwanhasi timbogumira ipapo, timbosiyira mukana kune hama yedu iwane mukana wekuparidza. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other, 'cause Jesus is the way. Jesus is the answer.